Muzuva ranhasi chikoro chedu chePine House College chinofara zvikuru kuti chifambidzane naMr Chikwava. Ndofunga Mr Chikwava nyika yose tiri kuvaona kubva pane zvavakaita vachibika paCopacabana. Zvinoona nhasi tavatora kuno kuPine House College say one of our social responsibilities. We are saying today Pine House College yavapa scholarship yemwana wavo ari grade 7 kuti achazenge achidzidza from form 1 to form 4 for free at Pine House College. This is one of our social responsibilities as a school. Tinongewo tichiti panoitika zvinhu zvakaita saizvozvo zvinongofambidzanawo pamwe chete nemakambani nemaindividuals kuti tese tibatsirane nevanhu vakatikomberedza. Ndivo vanotipa vana, ndivo vanoita kuti Pine House ienderere mberi. Ndinoza kufara zvikuru mwana wangu awana mukana wekuwana nzvimbo pachikoro chakanaka kudai. Ndaona chiri chikoro chine mastandards andiri atarishamisawo mwana wangu akwanisawo kuwana mukana wekudzidza pachikoro naofa Cambridge. Vari kuratidza kuti vanhu vari very strict. You realize kuti most private schools dzinenge dziri mumatowns like CBD, mwana anogona kungobuda otanga kutofamba panze. Vamwe vacho vanokwanisa kutotenga madrugs. Chikoro chinotori nema-operational systems ekuti vana havakwanisi kuti vabude anytime. Ndo zvandakwanisa kuona kuti havatongobudi vana vacho vachitotenderera. Ndatoona kuti it's a confined area kuti mwana kana asvika atosvika. Kana zvinotoratidza kuti akatori kusvika makuseni akutongobuda akutongokumba. Meaning kuti hapana external influence education yako. So it's an environment I'm happy about. I appreciate Pine House for such a work in taking my child to such a school. Thank you.